Welcome back. You're watching Good Morning Zimbabwe. We are broadcasting live from our Pocket Studios here in Harare. Apostolic Gospel Outfit Zvapupu ZvaJesu Jerusalem Group, which released an album earlier this year titled Gwayana, are now working on a DVD album. And today we've invited one of the group members, Mr. Tafara Chiguvare. Mr. Chiguvare, it's Dr. Good morning, Zimbabwe. Ah, chimbotiudzai pamuzvizere pamusoro pedambarefu renyu idzva rinonzi iri ramauya naro Gwayana iri. Dambarefu redu idzva iri, tiri kugadzira DVD album rakanaka riri kubuda early next week, and richalaunchwa ku our group comes from Zvapupu zvaJesu. It's a church, just zvaJesu Apostolic Church. So tine ungano yatiri kuita, musangano unotanga musi weSunday uchipera Sunday. So tiri kuenda kunolauncha that album yedu ikoko, kuti vese vanokwanisa kunge varipo vanoriwana ipapo. Okay. Saka mimi muri Zvapupu zvaJesu Jerusarema Group, muri mapostori here kana kuti muri munofalla under which? Sure, tiri mapostori akawanda. Okay, mapostori, okay. Saka muri vangani mugroup renyu? Group redu rine vanhu 9. 9? Sure. Munowirirana mese zvenyu pakuimba? Anyanya, tinowirirana chaizvo. Asi anonyora nziyo dzamunoimba ndiani? Tingangoti vakati wandei mugroup. Okay. Asi ka pane mahymns here atinoziva isusu, matraditional African hymns atingati anenge achiwanikwawo ariko padambarefu renyu? Because nziyo zhinji dzinenge dzinana Zvapupu zvaJehovha, Zvapupu zvavanoimba, dzimwe nziyo dzokuti people vanokwanisa kudzirangarira, dzinenge dzagara dzirimo mumachechi edu. Chokwadi, asi mumahymns asati tapinda, nziyo dzedu tinongonyora zvekuti even uchifamba kana uchiona zvimwe zvinenge zvichiitika mukurarama kwevanhu, you come out with a song. Even chero wakarara, unogona kungo song inogona kungouya futi. Muchimuka muchirangarira. Muka wobva wanyora ipapo. Muchitoirangarira pamunomuka. Ehe, ukasanyora paunomuka, unobva wazokundikana kubata. Saka unofanira kuti kana wairota wobva wazvinyora. Nguva iyoyo, ehe. Ndezvipi zvimhingamupinyi zvamunosangana nazvo pakuimba sevaimbi? Ama kana muri group, mune zvimhingamupinyi zvamunosangana nazvo here? Zvimhingamupinyi zviripo, kunyanya nyaya yemari. Zvinoda mari zvakati wandei kuti mukwanise kuziva va pamaDVDs, panoda mari yakawanda. Even kuenda kustudio kunorekodha, recording chaiko kunoda mari. Saka zvine zvinhu zvine zvichitiremera. Asi muri vanhu nine, munotadza kubatanidza here? Ya, kubatanidza kunowanikwa kuti kuitike, asi nenhau yezvimwe zvinenge zvichirema, yekuti umwe neumwe anenge aine mhuri, saka ndezvimwe zvezvimwe zvinotibata. Okay, saka ramangwana renyu rakamira sei? Ndezvipi zvamunotarisira mune ramangwana renyu? Ramangwana tinotarisa kuti tiimbe, tiparidze ivhangeri yaMwari kubudikidza nokuimba, kusvikira nyika yese nepasi rose rakwana kuziva shoko raMwari, nekuti tinonyanya kuparidza nekuimba nezve even mubhaibheri, shoko raMwari. Pane masongs akawanda atinonyora zvekuti ukatogona kuti tikaverenga kana vhesi, you come out with a song from that verse. Saka tinotarisa kuti shoko raMwari richaenda mberi kana Mwari vatigonesa. Saka iri dambarefu iri, Gwayana, nderokutanga here kana kuti nemamwe? Iri idambarefu rechi2. Pane rimwe ratakamborekodha muna 2002. Nemhaka yamakatora nguva yakareba from 2002 to now, makatorera nguva yakareba kudaro musati magadzira rimwe dambarefu? Ndoimwe nhau yemari yandarichata. Oh, I see. Kuti zvine zvichivhiringa nekubata. Asi kana muchiri kutanga kutambika kusiva papa, harina kubuda kuchibudira zvakanaka kuvanhu. Rekutanga iri? Ehe, nemarketing dzacho dzine dzichinetsa kuti mutambike kuvanhu, muzikanzwa, asi tinoimba kuti zvichatiitira zvakanaka. Saka muri kutambirwa sei nevanhu, even vanhu vanokuziyai vanokutambirai sei? So far vari kutitambira zvakanaka, vari kutikurudzira, even munyika matinorarama tiri, even kukereke kwatinenge tiri, nevanotiziva vose vanoramba vachitikurudzira, vanotitambira zvakanaka chose. Asi pamuchitarisa musambo yemanzi yamunoimba zvekare, pane vakawanda vanoimbawo musambo yenziyo dzaidzo idzi, which means kuti panenge pane competition yemavese. Vanogona kusarudza kuti, "Ah, ava vakwanisa chose atinoteerera." Imi munofunga kuti kusvika munofanirwa munosvika, muchasvika sei pachinhanho ichocho chekuti Vanhu vanenge vachikufarirai mhanzi yenyu zvakanyanya. Apa tinotarisira kuti vanhu vachatifarira nechikonzero chekuti Mwari ndivo vanenge vachifemera shoko ravo. Zvatinenge tichiimba nerumbidzo yatinenge tinayo haisi yemunhu asi irumbidzo yaMwari. Saka Mwari tinotarisira kuti vacharamba vachifemera mushoko ravo iroro ratinenge tichiparidza kusvikira zvatambirika zvakasimba kuvanhu. Awe, maramba makashinga. Saka ndokumbira kuti mungada kutimbirawo here muri mega kanziyo kamungati kamungati ito tizive kuti Zvapupu zvaJehovha Jerusarema Group vanoimba sei? Ndiri one. Amen. Kana musina kwanisa, it's okay. Ngaimba, let me sing title Gwayana. Gwayana, Gwayana rakabaywa, rakafanira kuti riudzirwe ushe nepfuma, nepfuma, nekuchenjera, nekuchenjera, nesimba, nesimba, nokukudzwa o nokukudzwa, nokurumbidzwa, kuti riudzirwe ushe. Thank you so much for coming to Good Morning Zimbabwe. Tinotenda nekuuya kunoitwa Good Morning Zimbabwe. Group member of Zvapupu zvaJehovha Jerusalem Group, to Mr. Tafara Chiguvari. He was talking to us about their recently released album titled The Gwayana. It is their second, and they will be now working on a DVD album, which they will be launching very soon. Good Morning Zimbabwe takes a break. We return right after this. Gwayana, Gwayana rakabaywa, rakafanira kuti rivigirwe ushe. Gwayana, Gwayana rakabaywa, rakafanira kuti rivigirwe ushe nepfuma, nepfuma, nokuchenjera, nekuchenjera, nesimba, nesimba, nokukudzwa o nokukudzwa, nokubwinya, nokurumbidzwa, kuti rivigirwe.